Ya, Zimbabwe, zviri sei? Zviri kufaya. Tirimo muno muZimbabwe. Tiri mukombi, zviri kufaya. Ya, tabhadharawo ma5 edu. Ndina driver wangu, my personal driver. Zviri sei? Zviri kufaya muZimbabwe. Vari kutitira mavidhiyo kudiaspora. Hanzi chi? Hanzi zviri kwatidzokeko. Musadzoke hatikudei. Ari kukolekta zvake mari yake uyu. Nai, zviri kufaya kuno. Nayo man. Hanzi atidzokeko. Modzoka kuzoita hanti makatadza Zimbabwe yacho. Ndosaka muri kwamuri ikoko. Garaiko. Motinyaudza kuno. Nai, hanzi tiri kufamba nepombi, Haizi yako pombi yacho. Ndeye kubhenki. 1 month usina kuibhadharira vanoitora. Ina nhachikwereti chemunhu. Ndabhadhara 5 rand yangu naiti kunetsa. Hatisi. Zviri kutofaya kunoku kuZimbabwe. Musadzoke. Hanzi tiri kuvarungu. Hakuzi kwenyu. Nai, muchitivhairira kunoku. Garaiko. Hanzi hatiuyeko. Munouirei? 2 weeks madzoka holiday munenge makutinyaudza. Tinenge tauda kuti mudzokere. Garaiko. Nevana venyu vasingagone shona kana mauya navo kunoku. Vanenge vachiti bhoha vachitaura chirungu chatisinganzwisise. Nye. Garaiko ikoko. Nai. Siyana inesu kunoku. Zvitofaya mudhara. Nai. Hanzi hakuna magetsi ikoko. Wanga usina mari yekutenga generator ndosa kwakatiza. Hanzi hakuna mvura ikoko. Wanga usina mari yekudrilla borehole ndosa kwakatiza. Musativhairire. Nai, zviri kutofaya kunoku. John Legend ari kuuya tinenge tiriko. Tiri kubaya here mudhara? Tinenge tiriko kwa John Legend ikoko. Zviri kutofaya. Nai, vari kutivhairira kunge tisingararama. We are honest working people. Mari dzamuri kuvhaira nadzo idzo muri kuziva kuti makadziwanepi. So hard working people kuno. Yeah, tiri mukombi zvedu. Everyone is happy. We are going home after a very nice day of working. What's the problem? Takavaudza futi ku John Legend. We have a voice. Takavaudza kuti kana mako organizer show ya John Legend musatiridzire sungura kwa John Legend. Hazvipindirani. Tikavaudza kuti musatiridzire Zim Dancehall kwa John Legend. Hazvipindirani. Tikavaudza kuti musatiridzire Urban Grooves kwa John Legend. Hazvipindirani. We have a voice. Vakaterera. Imimi koko munotaurei chamunonzwa. Hakuzi kwenyu. Garaiko hatikudei. Zviri kufa